Muri Zimbabwe kusangana zvekare pano pa-TV yenyu pachivhitivhiti patinenge tichikupa nyaya dzinenge dzichiitika mumastreets esocial media. Tauya takakubatira nyaya hombe dziri kuitika munyika yeZimbabwe. Pane nyaya iri kubva kuZimLife iri kuti Leaked Chiwenga Dossier accused Tagwirei of looting 1.9 billion, capturing state power. The time for silence and inaction is over. Constantino Chiwenga. Mashoko Constantino Chiwenga wamunoziva ari ndiye wokumbobata Mugabe panguva iyeyi 2017 ndiye ari kutaura mashoko aya kuti Tagwirei akaba mari inokwana kuita 1.9 billion US dollars yaari kushandisa kutonyora vanhu veZANU-PF pamwe chete vavo, but imari yakabiwa kuZANU-PF pamwe chete nestate. Zvinova zviri zvinhu zviri kurwadza mhuri yeZimbabwe, zviri kutirwadza tese. Kuzvitaura hakusi kufara, aiwa, inyaya yekuti tiri kutorwadziwawo nazvo, that's why tiri kuzvitaura. Pano ndichakupa imwe nyaya iri kuitika nekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka zvinogadzikana mastreets esocial media. Pane nyaya iri kuitika kwaMutare, ndiyo nyaya takuda kuti tinge tichitaura panapa tionesane zvinhu zviri kutoitika izvozvi. Muri Zimbabwe ndofunga Comrade Geza vakapa nyaya, vakapa kuti tiri kusangana kwaMutare. Panzi tiri kusangana kwaMutare izvozvi kwakaonekwa kune maflyer akawanda akanyorwa kunzi Chiwenga for president. Inyaya yanetsa yashungurudza kuti ko zvii zviri kuitika kwaMutare. Varume patasvika apa zvinogona kusapera zvakanaka, conference inogona kusapera zvakanaka nekuti patasvika zvakurwadza zvinhu hazvisisina kumira zvakanaka. That's why tayo kuti tikuzivisei kuti muzive chokwadi nekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka, hazvina kugadzikana muri Zimbabwe. Ndo zviri kuitika munyika yedu, ndo zviri kuitika mukanyika kedu kadiki kano, zvinhu hazvina kugadzikana. Saka naizvozvo muri Zimbabwe ndo patakukusirai pano. Tiri kuti ndaine kutirira kwenyu kwamunoita pano pa-TV yenyu pachivhitivhiti patinenge tichikupa latest updates nenyaya dzinenge dzichiitika zuva nezuva. Thank you.